then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nice. Better. Nice. And we do like it. We make it a circle, a round one, so that eggs won't fall. Okay. This one another thing why we are doing this. And they should know that before they were laying eggs where Yeah, on top of the bricks. yeah, that was their place for laying eggs. When you are at home, you've got nothing to do. This is what you do. Because you can't just spend the whole day seated. That one, yeah. She saw her eggs. Yes. This is wonderful. Ko zvinonzi huku dzinoramwa ukanzira dzoita sei inda idzi dzisingaramwa. Maoko zvinosiyana. Oh. Ko dzambonzwa kuti vanzi wakabata mazai huku ichikandira inobva yaramwa siya mazai ese mambonzwa. Ingori bhini. Zvinoitikawo. Tinga asi dzinenge dzadzemushonga. Mangwana vachingotaura. Kana. Siyasiyana nehuku iye yadaiti marengenya yakandirwadza. Utiza mazai here wedu. Imagine. Ungawandi. But what I noticed is that kana huku ichirarira ka yakutsosonya pepe. Ukaona kusiya chero pane mazai. Ashata. Andiri? Yakasiya mazai manganaka kanaka pa ese. Mamwe ndo mashapa. Shapa chizvi. Chinhu chakashata. Chakaora. Chisina kana mbeu mukati. Okay. Chisina kana any fertilization. Amusana mambonzwa chinzi ivhu iri shapa. Okay. Kana tichitaura mutauro wedu ngatitodadai nawo. Ndo mavhoko acho kateteya. Aiwa ndizvozvo. Ona mnaitaura chirungu anokurova ine mazivhoko, isorova nemavhoko echikaranga. Papa titori mashure menguva dzimwe dzinoda kuzoita mabiri bomu. Iyi yatochila apa. Yatotsinzirira tumaziso. Saka ndo advantage yandakaona pano. Zvinotonakidza kuti chigadzirira musha dzichifarira musha. Hatoka harizvizivi. I witnessed rimwe musi muona kuti tatora toki nemazai ari mumanheru. Rakasarudza kudzokera pasina chunhu mangwana acho. Richisiya mazai. Kutonorarira ipapo pasina chunhu. Asi nitoka asana mboridya. Serious? Usatini. Mucharidya zvenyu. Aiwa. Charidya. Nguva ndeyaMwari. Handikuwanda kwaari kuita uko. Let them be birds. Eggs have no soup. Baba kaipa. Zvinombooma titi. Manje isusu tichingoriwo nemnyama mukomakedhe kuti uchiri wakaudza munhu kuti ndakapreswa ka. Hapana nombozvinzwa. Ndakazonakirwa nomumwe muteereri zvakanzi tengerai sekuru fodya newawa. But mapanzi echitendeka inika vanondiropafadza zva. Handiti? Vanondikomborera. Ndisingaiti. Apa pakanyatsosotuswa tokanaka. Aiziva kuti tete ndo asinawo mari but denda ndine mari Aiwa ndoziziva. papi pacho. Ko muri munyuwane. Mane makore mangani zvino? Awanda. Muri kutaura. Awanda mukumakete. Mama gogo. Ndatembera. Matembera inozongoita sei? Muri jaya. Amai we.
Ko murume anonzi murume haachemberera. Hadzakati kuti Murume ane drones aka. zvakati kuti muri jai. Aya makaya aya. Takatora pamuti watakagadzisa magedhi pamaini natiti. Zvato nenguva yakati pamaiguru. Ane mwedzi.